Saru Rackets. Mangwanani akanaka. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona. Nhasi tiri kudzidzisana mwaka, seasons of the year. Mwaka yegore. Tese tine mwaka mina, 4 seasons in a year. Mwaka mina mugore. Asi mutsauko unozoya pakuti mwedzi inowira mwaka yedu yakasiyana, zvichienderana nekuti unogara kupi. Vaya vanogara ku Northern Hemisphere, ku Europe, mwaka wavo yakasiyana, inowira mumamwedzi yakasiyana. Pane vaya vanogara ku Southern Hemisphere, ku Africa. Ini nhasi ndichataura ndakamirira vanogara ku Southern Hemisphere, ku Africa, kunotaurwa mutauro wechishona. Ndofunga vamwe venyu mune shamwari nehama dzinogara mhiri kwemakungwa. Munonzwa vachiti mumwedzi wa June, veku Northern Hemisphere, ku Europe, vanenge vachiti tiri kudzirwa, kuri kupisa, tiri kuenda kuma seaside. Asi veku Southern Hemisphere, ku anana Africa, vanenge vachiti tiri kutonhorwa, tanzwa nechando, chando charova chakwidza hamba mumuti. Saka muri kuona mutsauko wemwedzi yacho ichazoitika. Asi pese pane 4 seasons in a year. Ku Northern Hemisphere ne ku Southern Hemisphere tese tine 4 seasons in a year. Mutsauko wacho ma-seasons anopinda pamwedzi yakasiyana. Saka tichatanga nemwaka wokutanga, first season. Mwaka wokutanga is summer muchirungu. Muchishona inonzi zhizha, dzokorora, zhizha. Zhizha rinowanikwa kubva muna December kusvika muna February. Zvita kusvika kukadzi ndo summer season. Tozoita autumn inonzi nechishona masutso, dzokorora, masutso. Masutso tinawana kubva muna March kusvika kuna May. Kurume kusvika kuna Chivabvu ndiyo mwedzi yemasutso. Tozoita winter season, mwaka unonzi chando. Winter inonzi chando, dzokorora, chando. Chando chinoitika kubva kuna June kusvika kuna August. Chikumi kusvika kuna Nyamavhuvhu. Chikumi kusvika kuna Nyamavhuvhu. Mwaka wekupedzisira unonzi spring muchirungu. Muchishona unonzi chirimo. Dzokorora, chirimo. Chirimo tinochiwana kubva muna September kusvikira muna November. Gunyana kusvika muna Mbudzi. Gunyana kusvika muna Mbudzi. Saka ndiyo mwaka yedu mina yatinayo pagore. Yakafanana kwese kwese ku Northern Hemisphere neku Southern Hemisphere, asi inouya mwedzi yakasiyana.
zvichienderana nekuti ugere kupi kwacho. Saka isusu vekusouthern hemisphere ndiyo mwedzi yandakupai iyoyo. Tatenda nokuteerera kwenyu muchirongwa chedu cheSarura Kids. Thank you for listening. Bye bye.